Ndauya. Ngosana, asi usikufara undiona kani? Kufara ndiri kufara. Ndauya kuti unditsanangure kuti zvawakaita wakazviitira iwe. Ndakazviitira isuka. Ndakazviitira iwe neni. Chirudziya handisi kunzwisisa ini. Uri muslow. Hanti tiri nyama imwe, iwewe neni. Panyama apa tiri vamwe chete. Asi pakufunga. Saka unyama hwemunyama kauya. Don't think too hard about this, Shaz. Zvimwe zvinhu ndezvongosiya zvakadaro. Siya zvakadaro? Wakasiya wandiparamurira. Kundisiya muzvikwereti zvawakatora iwe. Pedzezvo wondihurira. Wondiramba wakudanana navamwe varume uko. Ndakusara ndichibhadhara chikwereti chelegacy debt yawakatora iwewe. Vana vedu inini newe. Vachasara vachichibhadhara chikwereti ichocho. Nemwana wakewo achachibhadhara. Kana ndiwewo. Asi wangochida ndikukumbire zvinhu zvandinenge ndine power over. Iwe uzoti power ndori neyese. Power. Haikona kuchena maiwe. I'm not worried about the next generation. Zvangu wazvishuta. Zvadhakwa. Wazvishutira guka kai. Asi ndingandibonyatso kubvunza Juliet. Vakanyatsa kutadzirei vana? Nevana vachaberekwa. Ko zvino uri kuvaka chitakshop chako nekadhi rangu ukanoswipe zvekuba. Chakutsemuka chisati chapera. Ngatisadaro akumana. Iwe Juliet. Julie. Una undivhundutsa mani Blackman. Mandiri wajedza. Chekera kuti dzvanya. Ndatumwa nevanhu vauya vari kugedhi. Anzi vauya netractor yeRegas Dent. Yakarequesta namadhamu. Regas chi? Hakuna zvakadaro. Unondiwere. Ndaodzoti havapo. Hakuna zvakadaro. Vati imimi muvamirire kudzifambira nyaya dzacho. Izvozvo vakakumirirai kugedhi. Legacy debt. What is it? How does it implicate the youth? And when is it implemented? That is a question for you, the viewers. Please share your thoughts in the comment section. And we'll see you next time. Thank you for your time.